kweduno mabuja madoka chere kumativi mana tauya nadzo nhau dzozuva re22 mwedzi uno hwaGumiguru. Nyasi hwamunangarwa hwaburika vari kukorokotedza bato roFrelimo kuMozambique kuti rakahwina zvinomutsindo. Kusaya kunyara mabuja kwakaita kunyangariwa. Wanonyara nokuti ndiwo wakawapa vanhu kuti wavhotere Frelimo, wanhu wasiriwo munyikamo wariwo muZimbabwe. Wakomana pakaita kunyangariwa. Izvezvi Mozambique iriita kupfuta. Wochidiki wariita kujamuka kumaputuku. Wari kudaba zvinhu zvokuti Frelimo ndiyo yakahwina. Regai tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi. Pokare kuti zvinoramba zvienderera mberi chere kana kuti zvinokuwa. Tinenge tichindokunyepai ipapo pokare kudare rodzimhosva nyasi. Nyaya Johnson timbani wabiache yaenderera mberi kudare. Nyasi vanhu vanosvika 10 vari kunenedzehwawo wanga wana timba wapinziwa pakubvundurudziwa kuti zvii zvakaitika nokudiwa chipombo hwavo. Ipapo painyaya iri kutoenderera mberi zuva ramangwana. Heno kuti kuzoona wapedza wanosvika 40 pakaita kunyangara. Regai tirambe takaringa kuti zvinosvika papi izvozvi, asi panenge pano nyaya chaipo. Tindori kumatareko Mike Chimombe naMoses Mpofu wachindoripo. Haiwa vari kuburika kweri kuno. Ipapa wikineri ndofunga ari kutoda kutoti vamboteya iyoyo kuNamibia kaya akanotai kuti akone kuona kuti akaitanda apedza wakomana wozokumbira regero manje kuti iwe totimugwirawo tsitsi tiite zvisvinu tiitewo heno mabuja regai tirambe takaparinga hedu kuti panoperera kupi. Uyu anoita kutamba anosahwira nowanhu ZRP Kenneth Sharp ari ndiye mukuru wekambani yoWestprop. Kwayahwina nyaya yache yakaendesa kudare achiti anobvumira kubhadhara munhu kumbenutsa ivhu rokupomona raakatora achiti nimubhadharo wechikwereti. Anogara achindohwina. Ndo panotokunyepa kutoti idiwo chanja chopfene chega regai tirambe takaparinga hedu kuti panoperera kupi. Asi heno mabuja ukuwo Christopher Mutsvangwa agotoburika ipapa achikumbira kutoita kunanzva tsoka dzaiye mumiriri wenyika yoCanada muZimbabwe achimukumbira kuti kwaiwe gotibatsirawo tibenhuke kunyika dzoCommonwealth. Idi nhambera wandowada varungu wawa wachiita zvavanoita izvozvo. Ukavambwa vari kureketa kuti varungu vakanyangaritsa, varungu vazodini, unofungira kuti vanodaba kana kuwaona kuusu kuno apa. Mabuja regai hedu tirambe takaringa, tikazvireketa tingatapiwe mukamwa. Regai tirambe tichinokunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Hurumende ipapa irikuda kumanikidzawo mabhizimusi kuti kwai munhu wese goita kamushini kokutora mari nako, POS machine pachirungu. Asi kumatakishopu vanobvunza waribeka shungu nazvo, nokuti kumatakishopu njawa matakishopuyo. Asi mabhizimusi mamwe ese ari kuda kumanikidziwa kuti munhu wese ngaite kamushini kokubhengi. Naiko kudhura kunoita kuisa mari mubhengi munyika medumu zvakaita kunyangariwa chaiko. Regai hedu tirambe takaringa ipapo. Tiri kufara kunyepa kutoti kambani yoSino Africa Hygiene Holdings yamisiwa kuita kuparadza kwainge iri kuita paPremier Estate. Tikuramba tichizvitenda izvozvo. Sangano rokuchengetedzwa kwenharaunda wanotungamirwa naFrelimo wari kuita kufara kureketa kuno nokutoti kubva gore rapfuura wachireketa nonyaya iyi wakatoendesa kudare reparamende kuti wakomana goti ringaiwo muone zviri kuitika izvi. Kuno tiri kufara kuti zvamisiwa. Nyasi kwaburika nyaya yatoita kufadza wazhinji, wamwe wakaseka, wazhinji wakaseka. Unobva waita kusaya kuti wakomana nyika yedu kwairi kuenda ndokupi.
bhekari, wanobika chingwa, woProton, wagotora madhiramu 10 kwakuenda kopa mapurisa kuti akaise mugwagwa pamunenge makaisa zvimiso zvomugwagwa menyu moisa ipapo madhiramu iwayo. Orerere mabuja, nyika yedu paribeike iri kuenda. Kuti muitewo zvisvinu zvimwe, aiwaba vari kuda kutoti vanhu kwaimisiwa ino madhiramu iwayo. Mabuja edu rekai tirambe takazviringa hedu kuti zvinoperera papi chaipo. Hurumende kwaipapa iri kuramba ichindonangidziwa kutoti yakaita mutsepwede panyaya yekuchinja kwayo mari, pokare nokuchinja uremu hwozigi mazuva apfuura ano. Vomabhengi vari kureketayo kuti wakomana mari dzakatsvairiwa naiye Muturi. Paribe chisvinu idiwo mangunja naMuturi aiwaba paribe chisvinu. Asi rekai tirambe takazviringa ipapa kuti wanoita sei, nekutoti zviri kuramba zviva zvimbira ka, nekutoti iyeyu George Guwamatanga ari kutoratidza pachena kutoti aiwaba waribe kana shungu yekunadzirisa kuti zvinhu zviite zvakanaka. Agotoreketa iye kutoti aiwaba isusu tiri kufunga kuti tibatsirane kuti mari inotengesiwa kunze kwohurumende pokare inotengesiwa zviri pamutemo dzinge dzakaita kufanana. Wari kudaba kwaindi kuzvidaba izvozvo zvokuti dzifanane, totogara takadando dzakasiyana kudando kuti zviite zvakanaka. Orere mabuja, idi henowi rekai tirambe takaondoparinga hedu kuti panenge pachimboitiwa sei pokare kuti zvinenge zvimboperera papi chaipo. Dare romakurukota waMunangarwa ari kureketa iro kutoti rida kuisa mutemo mutsva unoita kumanikidzawo makambani kuti wachinje maseenzesero awo magetsi kuti wakone kuseenzesa magetsi zvisvinu. Kuti waringe kuti magetsi acho atande auya zvakanaka zvisvinu, vanhu watande waboya magetsi, aiwaba vari kutanda paizvozvo. Vari kunakidziwa havo nokundonangidzira vamwe kunadzirisa nyaya yacho chaiyo iri kunetsa. Zvinorwadza idi. Rekai hedu tirambe takaringa kuti zvinoenda nopapi. Uku tsitsi danga rembwa kureketa kuno hanzi achapuwa mubairo inonzi Clifford Spendlove Prize. Tikuramba tichiti makorokoto. Mamuzi wakatsitsi danga rembwa ndiye nyakunyora bhuku rakanzi Nervous Conditions. Idi ukariverenga aiwa unosara wakaita kuvhurika kuti ngwangwangwa. Tikaringadzo mutambo ipapa kwai Zimbabwe kiriketi yaja chikwatacho Rwanda nomimhanyo inoita 140 149 runs pachirungu. Tikuti makorokoto. Mutambo ragibhi ipapa wakomana vari kufara kwai anonzi Kyle Godwin atobenhuka ipapa kunze auya atambire chikwata Zimbabwe kubva kuchikwata Australia. Idi rekai tirambe takaringa hedu kuti wanoikona chere pokare kuti zvichaperera papi. Achakona bachere kutiza pokare sokutiza ika akamboita mumashure mumu. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinoenda nokupi. Toringa dziri kuitika pasi rese ipapa kwai ndege dzinokona kuvhiringiwa muSouth Africa mumu nokutoti kwai inonzi Air Traffic Navigation inobatsiridza kuti mudenga mumu ndege dzireke kugumana yamisiwa. Pakanyangariwa. Asi rekai tirambe takazviringa kuti zvinokona kusvika papi. Bato roEFF muSouth Africa kudaro paramende rikutoreketa kutoti komana hurumende iri kutambisa mari nokutoti makutukuto mari yakaseenzesa kuti iye ibenhutse vanhu kudzimba dzawo kunyika dzawo, wamwe wokuCongo, wamwe wokuZimbabwe, wamwe wokuMalawi, wamwe waripo kuBotswana. Wobva waziva kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe takaringa kuti zvinosvika papi. Tinenge tichindokunyepa ipo zvinenge zviri kuitika. Waramaposa wariko kunyikayo Russia kuri kuitiwa musangano weBRICS.
izvezvi watosiyapo mashatire ari kushatira ipapo. Wakomana akamirira kuita mutungamiri wenyika. Aiwa zvisvino makorokoto takairambe takandolinga kwazvinoperera. Huku kuNamibia vanhu vazhinji waita kufara Popular Democratic Movement yaitiyo iri kuzvidaba zvemadhisinyongoro. Watopinda mugwagwa kuratidzira kuti wakomana kurekai zvamakaita zvokupa kambani yoRainform mapepa okuti ndiyo ibvumiwe kupinda mapepa ese anochokuita anosarudzo kuNamibia. Hei, rekai tirambe takaringa izvi kuti zvinokona cherepo kare kuti zvinosvika papi. KuMozambiki wauchidiki kuMaputo kuku warikuita kumujamoto nomarasha pakaita kunyangariwa chaiko. Wakomana pari ari kuda kana zvimbwa izvozvo. Rekai tione kuti wanoperera papi. Tinenge tichindokunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvaburika. Kwaikinya ine vanhu vana vayabenhutsa kubva kunyika yoteki vakavati kaabenhukei ende wazviita izvozvo pamuzinda wavo chaiwowo ndege. Waribe kana kupinda munyika mavanhuwo wandonzi aiwaba benhukai miende henyu tikudaba kana kuringana nemi usu nousu nokuda zvakaoma. Wanga wari kuuya kopotera heno kuti zvichatekayira sei ipapo nenge chikunyepai. Bhiya ibhiya chairo ipapa abenuka kunyika. Wakomana zvakaita kuoma. Unosaya kuti hwara dzakadari idzi dzinenge dzinyanya kuwawarirei heno kuti chii chinei chinyanakidza ipapo. Ticharamba hedu takazvidinga kuti zvinosvika papi. KuAmerica anonzi Rudy Giuliani kwai abhadhare vanhu vaakagoreketa pamusoro pavo panyaya yosarudzo. Wakomana kwai wabhadharwe mari inoita mamiliyoni 140 sere $148 million pachirungu. Orere wakomana pakaita kunyangarapo. Asi rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Tiri ipapo mabuja aiwaba kwanyasi. Rekai tichizorore ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.